Saka chii chaitika kumudzimai ari kuta uko? Wanga ari kumanikiza kuti zvinonga achimanikiza kuti aende kupuwa. Waenda kupuwa hupfu kwabva vanhu vamhanya. Watsikirirwa nevanhu vakawanda ido hupfu. Mamwe makomenzi amunozoisawo futi asipo hanzi ifai stereki mumame munodei kumitambo wemakarwe. Imwe komende unofanira kumbofunga kuti dai dzadziri hama dzako dzafirwa kana kuti dzafa waizozvinyora here zvauri kunyora izvozvizvi. Ende ndinotoona pane 3 tumalikes turipo ito. Zvimwe zvinhu tofanira kungoitawo hunhu sevanhu. Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded like this one. Asi kana wagara uri mugaro wepanapa ndangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent zvamanje mawanda pakaipa yes mawanda nyaya ndofamba nayo zvamanje inyaya yakaitika nezuro ku-independence celebrations kwaMurambinda. Kunova kunzi hanzi program yakatanga zvakanaka, program ichiendeka, program yasvika payakasvika, zvikanzi vanhu ngavachimboenda kunodya. Vanhu vakamanyidzana vachimanyira kunotsvaga chikafu. Hanzi pana Amai Nemwana vakatsikirirwa vabva vafa. Amai Nemwana vakatsikirirwa vabva vafa. Haisi nyaya yekunyeba, inyaya yechokwadi. Panapa munozwa tinouya neumbowo, tofamba nedingindira rekuti umbowo. Saka kana zvisina umbowo hazvina kuitika. Ende even umbowo hwedu kana huri hwekunyeba kana huri hwechokwadi, as long takupa evidence yatenge tinayo handiti kana. So I have a clip randaona pa Voice of America randoda kuti ndikuplayerei mozvionera mega, mozvinzwira mega, and then I'll go through my comments toonesana kuti how far is too far, but it's bad man. Saka kumhuri yarasikirwa tinongoti nematambudziko mawanda. Saka ndisandapinda muclip ratoda kupinda ndiri kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate nhamba dzangu dziri pasi apa. Kana uine nyaya yaunayo yauda kuripota ndibate futi nhamba dzangu dziripo pasi apa. Pane vandakamboudza painterview yandakamboita ku Insights 263 kuti I've got more views than ZBC. Vamwe vanhu vakati anonyeba uyo akazoti I'm working on a clip randichaya naro panapa. Umbowo hwacho ndokuratidzai kuti 2.5 Creative Studios has got more online views than ZBC. Anditika saka reka tipinde muclip redu tione kuti how far is too far. Kuna vanhu vachiti anouya nenews dzekunyeba anoita sei izvozvo zvazvenyuwo zvamuri kutaura izvo, but zvamanje tiri kuchema avo vafirwa zvakaoma. Yationa tafa okay, technical glitch zvacho so mawane. Okay, let's go.
chikafu chinge chiripo machikeni madhiringi nehupfu ndo zvanga zvachaipuhwa pakare papa. Asi isusu manje saana akuru kuti tironderana naana adoko hationiniba hatizvikwanisiba tinotya matambudziko ekuti tozozidirwa tobva saka hazvizi kutinakidza pa saka izvo totori nenzara takutozogara musha kuti takadaro pamutaro. Saka chii chaitika kumudzimai ari kuti uko? Wanga ari kumanikidza kuti wanga achimanikidza kuti aende kupuhwa waida kupuhwa hupfu kwabva vanhu vamhanya watsikirirwa nevanhu vakawanda vaido hupfu ihwohwo. Awadofa zvawo Mawana muri kuzvinzwira zviri zvaitika kuti hanzi sta vanhu vakuru chikafu chachiripo hupfu chicken ini but isusu taita vanhu vakuru hatisina simba rekuenderana nevechidiki. Saka pazoita makwikwi ekuti vanga vachimhanyidzana ndobva vatsikirirana ndobva vaita sei ndobva vafa. Amai nemwana Mawana pakaipa onekwa here kana kuti pangonzi afa kutoonekwa wafa zvaonekwa zvokuti atotorwa kubva atendeswa ndavhusi wabve kudzika apa kutoitakura kutendesa hanzi anga ane mwana icho kwadi mwana afa wega afa futi nambuya mwaguka makumbo pana mbuya mwatikwa makumbo abva aguka madziso nekuvesi kwetuko kwaitiko apeno taenda kuponera taenda korarama here ngekule kwekuti zvimwe ndingasvikawo kuti ndipuwewo chikafu icho. Saka zviro zvese izvo zvinoda kuti zvigadziriswe next time kuti zvisazoitika madambudziko akadaro nokuti tikurasirwa neupenyu hwevanhu vakawanda. Chandafarira zvangu ava maloyal supporters eZanu PF ende vari kutaura kuti aiwa next time tinoda touya futi ende tichatouya but zvinhu izvi ngazvigadziriswe next time. Hanzi munhu haarambidzwe kusapota bato raanoda. Munhu anosapota MDC, umwe anosapota ZANU PF, umwe anosapota Triple C, umwe anosapota Blue Movement, umwe anosapota Sekurutau. Ave Sekurutau muchiri kuvaziya here. Sekurutau naDaniel Chingoma. Saka munhu anosapota zvaanoda. So ava vari kutaura ivo kuti next time ngazviite sei ngazvigadziriswe zvinhu izvozvi zvanditika. Saka isa comment mucomment section wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako kuti bo here zvakaitika izvi kuti vanhu vanosvika pakufa vachimhanyidzana kuti vanopiwa chikafu. Ngapakaipa. Ndine macomments andinawo futi andichakuverengerai mozvionerawo mega mozvinzwirawo mega kuti mawanda rikatipedzise clip. Kufara takutogumukutokera kumamusha vamweni vasi vatoshaika tatosuwa. Saka imimi kwakutodzokera here mhemberero dzisati dzatanga nagogo? Tichiri pano but hatisisina rufaro. Tichiri pano kuti tipedze basa nekuti izuva redu ranhasi rekuti tifare. Asi zvinhu zvacho hazvichafariki kuda zvakanaka nekunge zviro zvachona chisirika yogare zvo zvakanaka. Takudzokera kumamishando tashota. Tatenda nagogo. Right, mazvinzwira mega, mazvionera mega, and ndikunzwe futi uchitaura kuti hanzi anonyeba. Umboona kuratidzaiwo. Ende machembera aya hapana paangambonyeba, achitaura nyaya dzekunyeba pakashata. Mawana. Let's tipinde mumacomments. Tione kuti macomments alpha. Pakashata. Zvikanzi mucomment section. Zvakaoma izvi. Taendeserwa magetsi tichiona gala. Mawana. Zvikanzi pakashata baba. Pakashata mawana. Vanhu avo
ndovaziva ndevekuMaraini kwangu. Zvikanzi ndiyo nzara manje, even fesi dziri kutaura dzakasakara nenzara. Dai zvinhu zvakanaka pasina munhu anonzi afira kupiwa chikafu. Yeah, the situation is bad, baba. Zvakaoma. Kanzi zvakaoma, shame. Inzara tingadii. 2 a.m. baba. Tesaurara tigadzira content. Tichitira kuti wewe uwane content iyi. Content yausingafa wakawana paZPC tinokupakurai panapa ine umbo. Zvikanzi neuyu mamwe macomments amunozoisawo futi asipo. Hanzi ifai stereki mumame munodei kumitambo wemakarwe. Imwe comment unofanira kumbofunga kuti dai dzadziri hama dzako dzafirwa kana kuti dzafa, waizozvinyorere zvauri kunyora izvo zvezvo. Ende ndotoona pane 3 tumalikes turipo ito. Zvimwe zvinhu tofanira kungoitawo hunhu sevanhu, torespektawo vanhu vanenge vafa. Ungabva wanyorawo comment yakadai so munhu mukuru, zvinhu it's bad man. It's really bad. Uri kuona zvakashata zvisingatomboita. And then rega tione mumwe kuti how far apo. Zvikanzi kurwara pfungwa. Hanzi kurwara pfungwa manga maenda kunoitei kubva kwese uko. Mabva kwaMutare. Kuenda kunopiwa chikafu nekupemberera. Pakashata. Zvikanzi hezvo vanhu inzara, shame. Mawana. Zvikanzi nemumwe ndozvafambira vazhinji chikafu, shame, zvakaoma. Mawana. Zvikanzi ko ivo vanhu vemuzimu kufunga kozova kwegore ripi. Kungonzwa kuti Zanu ine chikafu tomhanyidzana. Rest in peace. Pakashata baba. Pakashata. Macomments ndiyo aya murongozvionera mega. Kana uchangotanga kuti bata. Kana uchangotanga kuti bata, hit the subscribe button and the notification bell. Tukufambira nyaya yemukadzi nemwana, Amai Nemwana, vatsikirirwa kumhemberero dzeindependence. Vakatsikirirwa nezuro kumhemberero dzeindependence. Vari kuda kupiwa chikafu. Saka hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded like this one. Mawana. Zvikanzi nemumwe uyo Shadrack uyo. Dai pauya bomba reku White City riya. Amen koko. But one thing that I will tell you guys is people are allowed to criticize the government whatever way they want to. But the moment you start talking about violence, mosva hombe iyoyo ende zvinosungisa. So be careful pamunenge muchinyora pamaFacebook, pama-social media apa. Nyorawo zvinhu zvinovaka. Kana ushoropodzawo usingakurudzire mhirizhonga. Because the moment you start talking about violence, kubvisa hurumende nechisimba, kutaura zvemabhomba izvi, yatomosva. Ende unotosungwa, ende unogara mujeri wakatemba. Hakuna zvokuti ma-human rights lawyers anozoti freedom of speech chichichi usanyeberwe. Unosungwa kuincite violence, akukurudzirwe zvachose. Andita zvikanzi nemumwe inzara iyi. Chokwadi inzara vanhu vakaomerwa baba.
zvikanzi munorwara imi vanhu, chokwadi here kufira mafufu segonzo. Zvikanzi nemumwe uyu, zvinonyadzisa nyika yeZimbabwe shame kufira hupfu. Mawani, isa comment mcomment section tinzwa mafungiro ako, maonero ako kuti uneona sei nyaya yatiri kufamba nayo zvamanje manje iyi handiti. Zvikanzi zimu yakaroyiwa neakafa. Pari kupisa baba. Macomments acho anga akawandisa, saka I just decided kuti ndingokupaiwo a few. Vada kuzoona enda kufacebook page yeVOA, munozverengera ikoko, muzvionera ikoko. Inini panapa ndinongouya nezvishoma zvanenda kwanisa. Mawani, zvikanzi muchadzidza rini kusiyana nezvinhu zvinoda ropa chete? Anyway, rest in peace. Rest in peace kumhuri dzarasikirwa. Zorora ngavazorore murugare vaita sei vafa vacho ivavo handitika. Zvikanzi ndo panoti Zanu. Mawana. Zvikanzi saka zvinoratidza kuti nyika ine rusununguko here. Nyika ine zviwanikwa zvakawandisa, but vanhu vachiita kurwira chikafu kudaro. Ine goridhe baba. Kanzi tine urombo nematambudziko, vaidawo kuraramisa mhuri. Mwari anyaradze mhuri yasara. At least mashoko enyaradzo, mashoko anovaka. Hapana zvezvekuizviita, ndo zvinenge zviripo. Ungaite sei? Ndo zvinhu zvacho. Pakaipa. Mawani. Zvikanzi mwakapata all the way from Mutare 180 kilometers kufambira Chicken Inn. Zhara kuvanhu iriko chokwadi. Ndo zvanga ndinazvo zvamanje manje. Zvandiri kufamba nazvo mangwanana akadai so. Timborova zvedu kacup kecoffee. Vamwe vaitaura kuti yo chichichi baba isu tinorekoda 2 am 1 am hatirare tichigadzira content. And then wozongoona umwe musoro bhangu mesva mukono ichiuya ichitaura mucomment section kuti hanzi eyo unotaurisa, eyo unoti chii. Baba, I have to explain news kuvanhu vonzwisisa, voona the video clip, and I have to follow my rules and regulations of a YouTube Partners Program. Saka handite zvaunoda iwewe simply because uruda kuona video nekumhanya. Kana uri pakumhanya skipa uende ku next video. Kana kugara waenda panapa tichishanda baba 2 am tichigadzira content, mangwana makuseni 6 o'clock 7 o'clock muchiwana content yauploadwa. Zvinotora time zvese to record, unoita matext akawanda uchitadza uchidzoka futi, and then you edit. Saka at least put some respect kumaaso evamwe vanhu, put some respect. Kana usina chekutaura chine musoro gara wanyarara, nekuti mawani pane pachishandwa baba. Saka ndango ndingozvitaura in passing. I'm preparing a video ndoda kukuratidza kuti 0.5 Creative Studios has got more views than ZBC, the national broadcaster. Saka put some respect. Pane vanhu vakatobelieve muchinhu ichi from the word go. Tiri kuma 100 subscribers vakasubscriber, tasvika patiri panapa, and we are still moving. Saka zvekuti wazongoona channel yato ne 37,000 subscribers womba wafunga kuti hanzi you have lost my subscription, unotaura mfeso yanondiboha, womba wafunga kuti chamba tamiswa neizvozvo.
kudhara ikoko baba, kudhara makataura tunyaya itoto. Isusu tiri panapa tichishanda baba, hatisi kumira. Saka ndo zvandinoda kungotaura. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, to my loyal fans, my loyal subscribers, my loyal followers, 8.5, thank you very much for supporting, and keep on supporting. Hit the subscribe button and the notification bell. Can also do a subscriber. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. To sangana video no